zvebasa. Right, tichiri panyaya dzeCovid, I hope tese kwatiri tiri kubayiwa muri kungoona mafambiro ari kuita zvinhu. So what are we saying here? We are saying vaccine is a safer way to build immunity against COVID-19. Tinovimba tikupanzwisa ipapo kuti kungobayiwawo iro jekiseni iri rekuti tinge tichidziviririka padenda reCovid-19 ka zvinongotibatsira kuti muviri wedu wane masoja anokwanisa kuti anga achiita sei achirwisana ka nedenda iri. Saka whether tabayiwa kana kuti hatisati tabayiwa, still we need kuramba tichizvichengetedza as well. It doesn't mean kuti when you get vaccinated hauchawani denda iri wongo unoriwana, but pauri kuriwana hauzorwari senge marwariro aunoita kana usina kuita sei kana usina kubayiwa. So tikutichi let's go and get vaccinated, and it's the only safer way than getting the disease first. So yes, when you get vaccinated you won't get seriously ill, and you won't get seriously ill. So tikutichi whether wabayiwa kana kuti hausati wabayiwa, let's still sanitize, let's still practice social distancing, and then nekuona kuti tazvichengetedzesa. So Old Mutual is saying for more information you can visit their website on www.oldmutual.co.zw/vaccination, or you can visit any health workers vanenge vari muarea menyu. Anditika kuti tidzidze nekunzwa nekuziva zvizere pamusoro kapedenda iri reCovid. The Old Mutual ndeimwe yemakambani yapindirawo mukutibatsira munharaunda dzatinenge tiri kuti tinge tichinzwa pamwe chete nekuziva zvakawanda maererano nedenda iri reCovid-19. So kana usingakwanisa kuenda pawebsite, munharaunda dzatigere kune maclinics, kune mahealth workers, ingoenda ikoko ungononyatsobvunza, vanokwanisa kuti vange vachiita sei vachikubatsira neinformation. Saka ngatichengetedzei upenyu hwedu toona kuti taita sei, toona kuti tabayiwa. So thank you to Old Mutual. Ndeimwe yemakambani emuno muZimbabwe pamwe chete nekunze kweZimbabwe vapindira munyaya iyi yeCovid kuti vange vachibatsira kuti tidzidze kana kuti tiwane ruzivo nekunzwisisa maererano neCovid iyi. Right, regai titange kubatana gogosiwela. Nditika pane zviri kuitika panyaya yemwana yanditi ndambotaura iko regai timbobatana nagogosiwela. Gogosiwela is the mother to Joram. Vakawanda munomuziva, takatanga naye kubva ari behind bars, azobuda, now is back kujere again. Saka regai tinzwe kuna gogo, kuna sekuru vari kurwara as well, baba vaJoram havasi kunzwa zvakanaka. Regai tifonere gogo tinzwe kuti zvakamira sei. Right, right, okay, her phone is ringing. Her phone is ringing. Skana vari vega nemudhara wavo kumbo. Hello gogo, mamuka sei? Ndamuka hangu mwanangu, wamuka sei? Tototi maswera sei 12 dzatokwana. Asikana kuri sei kumba? Tiri nani hedu. Vari sei sekuru nhasi? Sekuru vambomuka havo. Zviri nani. Zviri nani ka? Aiwa, tinotenda. Gogo, tikuda kunzwa kuti panyaya yaJoramu zvaapapi. Takanzwa musiya makakwanisa kuenda kunomuona kujere, mukamunzirawo zvamakakwanisa kumunzira. Saka zvakamira sei gogo? Pari zvino mwanangu, pana loya wandakavona akati anokwanisa kubatsira Joramu. Alright. Asi akati anoda 300 US. Hey,
arikuda 300 US yokuti akwanise kunomiririra Joram. Akomana apa muri kurwisana nekutsvaga mari dzemishonga dzamudhara yematablets medication. Zvakangofunga kwese kwese. Hey. Yeah. Saka muda kuti chi tine vatereri vedu vakatarisa just now. Muda kuti chi muri kukumbirawo mari 300 US yekupa lawyer. Ndiri kukumbirawo kune vakateerera kuti vanogona kundibatsirawo kuti ndibatsire mwana wangu. Ndiwo andipe lawyer, ndinokumbirawo 300 US. Ndiko kuti lawyer agone kubatsira. Ari kudzokera rini kukoti? Kukoti? Anodzokera musi wa10. Ari kudzokera musi wa10? Alright, okay. Saka zvokuti ndofunga tikawana mari before musi wa10 Joram anenge akutozoenda ana lawyer nai? Yeah, tikawana mari iyoyo anozoenda mukoti aina lawyer. Alright, okay. Right, muri kunzwawo chichemo chagogo. Nhamba dzagogo idzo dziri apo tapina. Takudzipina pamanhambers ese atinoda tinge tichizokupai nasunoyo. So varudawo kubatsirana nagogo. Pamakamuona akati china igogo pamakaenda kujeri? Akangotaura kuti kana pane vangandibatsirawo nokuti hamuna zvizhinji zvamunotendedzwa kutaura. Asikana zvinanga asingacheme Joram hatanenga? Unenge achingozhamba. Aichema? Asikana. Ende futi? Yeah. Alright gogo. Ndofunga namba vanhu vanzwa chichemo chenyu. Namba dzagogo idzo dzatiri kupina apo. Kana mukakwanisawo kuvabata gogo mobatsirana navo 0773 682 773 0773 682 773 ndo namba dzagogo Siwela. 682 handiti? 682 ndizvozvo 0773 682 773. Alright. Aiwa gogo maita henyu mimi chirega ndikusiyei muite henyu zvamuri kuita mumba kwenyu. Ndinotenda mwanangu. Alright gogo muswere zvakanaka. Ndigogo Siwela amai vaJoram. So kune vangadawo kuvabata vabatei panhamba idzodzo. Varida kubatsira batai gogo panhamba idzodzo. Toona kuti vanobatsirikana sei. Right, chiregai tichinzwa nyaya yanetsa nyaya yemwana wekuHarare Hospital. Tobatana nehama dzaB, who is the mother of mwana waari kuti ndakachinjirwa, and then tonzwawo nehama dzake B nemurume wake pamwe chete kana tete vake kuti nhasi nyaya yafuma yakadini. Nezuro takaguma vachiti varuda kuti kunge kuchiitwa maDNA, asi chipatara changa chati chiri kudawo kunzwa kuti muda kuwaita kupi kwacho. Halo tete V. Hello. Maswera sei? Halo. Maswera sei? Taswera hedu. Muri kuchipatara? Ya, tabuda. Mabuda. Right. Handisi kuziva ndotanga kutaura nemi here. Aiwa ipai mukwasha wedu murume waB tinzwe kuti nhasi nyaya dzakamira sei. Alright. Hello. Mukwasha mamuka sei nhasi? Halo. Hello. Ndiri kukunzwai mamuka sei? Tamuka sei? Tamuka hedu. Right, nhasi zvakamira sei?
ogara pasi. Hey, itaiso Mukwasha. Halo Mukwasha, mirai pakamira tete vindo panenge pari kunyatsobata network. Yes, hello. Right, ndakukunzwai mati. Ndati takazogara pasi semhuri ka. Nezuro. Takati right, tisingatori plus tipa manje ukuthi isisu pamakambani enyu acho tacho tona takati ndisinza oramba chipa torera nguwa mwana acho ari muchipatara saka tazogaya kuti no toshora mwana tatora mwana tochina naye isisi patinoita kumaprivate zvemadna chete saka ndo takarangana patawirirana saka nhasi tasvika pachipatara mwana uendo kwatinoenda tiyoto kuti kana tagutsikana kuti mwana ndoedu it's okay mwana totora saka iwezi mwana wati saka nyaya yakuipo hombe inde kumadna apa anozi aitwe nomukasi. Okay, all right. Yeah, nasi network yedu inenge iri kuti netse. So mwana atorwa kuchipatara. Mafunga kuti munge muchitora mwana. Matora mwana mochita enyu DNA. Yes. But I remember nezuro takaguma muchiti aikwanisa kuitwa DNA ari muchipatara. Why mazo decide kumutora? Kana ari muchipatara. Mati? Mwana ngari kuchipatara nezuro akatosarapo. Mwana akasara kuchipatara. Saka anga asingakwanisi here kuitwa madna ari kuchipatara. Ndopa waitiwo munoti pamakambani amuri kuda kuti toita madna test pacho pacho tiverifya toona kuti wakarejista here. All right, okay. So michazoita kuti mudecide kutora mwana nyaya yechoza chidzipai mwana wedu wacho wamusi wedu wacho chidzipai nemamwe makambani anoita zvemadna tichigutsikanawo kuti mwana ndowedu kana kuti hazi wedu kana si wedu tochitangirawo ipapo. So izvezvi mwana maanaye matora makuenda naye kumba? Hello? Ndikati saka mwana matora makuenda naye kumba? Kuenda naye kumba apa tichitsvaga mari yemadna chete. Okay. All right. Chindipirai phone kuna Tete V. Hello? Nditaure na Tete V. All right. Hello. Hi Tete. Hello. Ndaswera hangu. Okay. All right. So mwana matora makuenda nemwana kumba? Ndizvo. Hello. Iri kubreka. Yeah, iri kubreka. Okay. So tukuti chi kune vari kuda kuti vange vachizobatsirawo kana kuti muri kukumbira kubatsirwa panyaya yemari yemadna ekuti muende nemwana maanaye amumaoko menyu. Saka tochiti vari kuda kubatsira mobata Tete V pa 0774 402 038 0774 402 038. Amuna kunzi why mazodecide kutora mwana here mine zuro makamboramba kumutora? Unza mzinze iyoyo. Hello. Fine, tikava tizogashirawo kana tikazotoka kwamuri zvakare. Tikawana mari tichiita tozokuudzai kuti zvafamba sei. All right. So imimi kana maenda kuma private kwamuri kuenda for DNA testing kana maita mawana ma results whatever outcome modzokera kuchipatara monovaudza? Hongu tinodzokera. Shame. Hey, B ari kuigashira sei nyaya? B akaomerwa parizvino. Ari kutoda support yedu sefamily. Hey, I can imagine.
I can imagine. You are not even sure kuti mwana ndewako here. You are not even sure kuti ndoyamwisa here kana kuti ndoregera. Besides iye B, ko iye mwana uyu wacho. Yeah. Zvakaoma. Saka shoko renyu rekupedzisira mhuri yeZimbabwe tete. Shoko nderekuti ndanchikumbiro yeZimbabwe ane paainapo akangotibatsira tikakasika taita maDNA acho tokwanisawo kuziva kuti tofamba mberi sei nyaya iyi nekuti mera pari zvino. Yeah. Okay. Right. Number dzatete V zvekare sezvo varivo vari kumira nekutaura on behalf of this family 0774 402 038 0774 402 038. Tete B, imimi chirege chikusiyai mochienda neka baby kedu kumba mwana ungonochenge zvamuri kutaura kuti B akaomerwa akutongoda support yekuti iye mwana waanaye uyu akwanisewo kungomugamuchira kusvika tanzwa kuti maresults anenge akamira akaita sei nekumupawo rudo kusvika tanzwa kuti maresults emaDNA enyu amurida kuita mega akamira sei. Handiti naitete? Hongu ndizvo chaizvo. All right. Thank you very much tete. Mimi ndofunga tichazenge tichinzwa kuti mawanawo here rubatsiro rwokuti muende for DNA testing. Tichizomirira zvekare kunzwa kuti saka maresults acho achabuda riini zvinenge zvichifamba sei. Handiti? Hongu. All right. Maita basa and thank you so much for supporting muzukuru wenyu. Handiti? Hongu maita chaizvo. All right. Aiwa maita basa tete. Alright, bye. Yeah. Eme. Zvakaoma. Dewangori weB zvaifamba sei. Just put yourself in B's shoes. Apo mazorwadziwa futi kuti ko mwana uyu chirege tinotora. Paunenge wakabata mwana uyu uchamuyamwisa here? Uchamuda here? Okay. Pachauyawo maresults acho kuzvikaenda nepamwe apa maybe panguva iyi watomuda mwanawe watobhonda naye. Zvigozofamba sei kona imi? Yeah. Inyaya yakaoma. Anyway, tichangoramba tichingotero tichinzwa kuti zviri kufamba sei. Pavari kuenda for DNA testing. Please let's give them our support. Get in touch with Tete V. Tonzwa kuti vabatsirikana here panyaya dzemaDNA. Thank you so much Zimbabwe. Ndonyaya ndandauya nayo masikati anasunoyo. Tobatana mangwana, takubatana nagogove kwaGutu tichinzwawo makuwa. Pane makuwa ndakanzwa nezuro. Unaenda ndakafonerwa nagogo and guess kuti wakanifonera nguva 10 PM zvikanzi tete ndine makuwa ndoda kukuzivisai zviri kuitika uko. Amai Shova hanzi vakupiwa chibage nesocial welfare. Vanhu vacho ndofunga zviri kutoitika nhasi. Hanzi vanhu vacho vari kutouya nhasi kuzopa vanhu vaya vese vanoshupika. Asi rwendo runo vanhu vanzi ngavauye vaungane pamaishowa vachapiwirwa kana vachatambirira chibage ipapo. Ndikati zvakamboitika zvikanzi hatisati ukatoona watosarudzwa nzi pamba pako ndo pari kuuyiwa kuzogovera vanhu unenge uchitofara kakuti ndini shasha. Can you imagine this time around hanzi vanhu vese uyai pamaishowa muzotambira chibage. Ndikatasikana wakukwanisawo kuzikanwawo munharaunda, kurespektwawo kunzi naye tingauyewo pamba penyere vanhu vaungane kuzotambirisa chibage nayewo achizopiwa. Ndo zvinoita Mwari, ndo zvinoita nyasha.
wangongoroka munhu wokamwe kasingatombozikanwi kasina kana nebasa rese mucommunity asi nhasi makutonzi gogogo itikumburo kushandisawo musha wenyu kuti vanhu vauye vatambire chibage. Tichazonzwa nagogo mangwana, tichazobatana nagogo wakutudzawo mamakuwa ari kuitika ikoko. Thank you so much Zimbabwe. As we going ahead neconstruction yemba yamaishova, remember takati tichine need yekuda kuti tivake bathroom netoilet, saka takakumbira tine any volunteers here, tine anyone here anoda kupartner nesu. Namba dzedu idzo 0772 895 894 kana kuti 0772 296 844 ndo dzimwe namba dzamunokwanisa kakutibata isusu vefoundation. Right, toenda kwachivi kwamaitafadzwa. Tina a well-wisher wedu Mr. Jerry. Isu tatomisa basa mfunge Mr. Jerry zvinhu zvese zvarongeka kuti maitafadzwa nguva chisirwa masolar panels nesolar pump, but taita challenge roof yamaitafadzwa rida kugadzirwa. They cannot put masolar panels nemamiriro akaita roof yavo, mapango ese akapera kudyiwa nemujuru, so we need to fix that one as soon as possible. Kana tangozvigadzirisa pane masimba ari kudiwa ipapo kuti pange pachigadzirwa. Izvozvo zvangogadzirwa kambani yemasolar panels yakutoenda kunoroverera pamwe chete nekuisa solar pump. So please, that's another project yatiri kufamba nayo. Namba dzedu dziri apo. Tiri kudawo mauniform evana vamaishova. Handiti manzwa schools are opening after next week, saka which means tine maiwe next week yekuti unganze mauniform evana bhutsu maso. Tikuda vainde vane full uniform, right? Toda kuti vana vainde vane full uniform, masachel uniform, bhutsu, masocks, heti. Togara tangotenga majuzi kana kwatonhora, togara tavatengera matracksuits, togara tavatengera matennis ekuzoendesa kumasports pamwe chete kana nema-t-shirts acho. So vaimbobvunza kuti ko mauniform zvakamira sei, namba dzangu idzo. Tibatei tione kuti zvinofamba sei. Tina rana wedu gogo kumusha uko. Tina rana wedu haabo munhu zvokuti akangwarira zvisingaiti. Tichingotuma gogo mhanya kutaundi ndaimotarisa padhuze ipapo kuti mauniform akamira sei, vana voenda vonopfeka toona kuti zvakamira sei, tonzwa kuti mari, then tobva taita sei, tobva tangoti vana vatengerwe mauniform, zvinhu zvese zvobva zvangoendeka. Toda kuti vana vaende kuchikoro. Kaka takudawo nemalunch box as well, mabottle drinks as well, flour takatenga takatumira, vanobikirwawo chingwa chavo kana kubikirwawo mutakura wavo vanotakura vachienda kuchikoro nekadrinki pasaidi. Vana vodzidza vachifara vakasununguka vasingatyiri kuti togona kuti tozodzengwa. Thank you so much Zimbabwe for your support. Thank you very much for making that difference in people's lives. I know together we can do this by the grace of God. Inini ka ndofunga nasitambotamba chirege ndizorore tobatana mangwana. Let's catch up tomorrow as we will be giving you update construction yemba yekwamaishova. Varoda kubatsira bathroom netoilet, manamba zedu ayo. Tibatsirei musha wese ubva wangochena zvenai. And then tikudawo matiles as well. Anditi hapanawo makamba nematile amunoziva. Pendi taabona paints iri kuti papendi yese zvayo kupenda pese patinoda kupenda. And then takuda matiles. Do you know of anyone who can give us matiles? And we also need to furnish imba yamaishova. Tikuda mibhedha, tikuda wardrobes, tikuda curtains. Curtain ndozamunhu nichatsvaga. Curtain, tikuda curtain as well. Varoda kutengerawo curtain. Imba inyatsonaka. Takati masofa futi anditika. Takati tuduwo masofa mudanroom medu muruda kuti munge muchiswa masofa. Tikana ngogara taisa neTV futi, you never know, tokugona ngowana anogona ngoti blessa nesolar.
saka TV zvamuinazvo. We are talking of imba iri kubva kuvakwa, musina kana chiripo, imba nyowani, chese chiri kufanira kupinda mumba imomo chofanira kunge not like new chero mune second hand zvinhu zvakanaka, it's okay, but like tiri kugadzira imba itsva. We want Maisova to be happy. This is a time, this is a season. We know kuti Mwari vavarangarira ivo nemhuri yavo. Saka we want to celebrate with her and we want to be happy for her. Tese tiri pamwe chete. Musowa tichazoenda ikoko kutaura kuti right dzasungwa takuenda kwaGutu. Tiri kuwanzoita maissues ekuti last minute takuenda vanhu vakutanga tete manyai munotora chakati kwakati, tete manyai munotora chakati kwakati. Ngatite izvezvo nguva ichiripo, pressure inozoitika last minute. Soka yowe ndatengawo chakati manyai munotora, bvai mazodai. Ngatiunganidzei. We have our foundation offices in town. Tibatei apo. Tikuda maplate, tikuda mapoto, tikuda maspoon, tikuda kuvaitira zvimwe zvokuti right vanonyatsoshaya kuziva kuti Mwari uyu avafungira chii rwendo runo. Thank you so much Zimbabwe. Chiregai ndichimirira pano. God bless you all. Have a blessed day. Thank you.